Cyberbullying imhosva inoparwa pafoni kunyange kuri kutuka kushambadza mapicture emunhu asina kupfeka kutaura zvinhu zvakashata pamusoro paimwe munhu uchitaura zvinhu zvine zvamunenge musina kuwirirana munounzwisa here mutemo iwo mutemo iwo waisikaiona ndaufarira ndauzwisisa nekuti tiri kuona kune vamwe vana vari kuzokandwa vachiitwa mumasocial media vamwe vasina kupfeka nezvinhu zvine zvakaitika kumashuro zvinozokonzeresa kuti mwana yenaka anofila out of place umwe munhu anogona kuzviuraya otorasikirwa neupenyu nenyaya yemakesisi akadaro iwo ndauzwisisa mutemo iwowo ndanyatsouzwisisa and mutemo wona utoramba uriko because vamwanuka vanotoparira vamwanhu mhosva mukati mwecyberbullying imomo vanotoita zvimwe zvinhu zvokuti unongoona munhu angokandwa otoona munhu atopa social media zvinhu zvinokona kuti zvinge zvichimo zvinozokonzeresa rufu rwemunhu kana kuparadza upenyu hwemunhu saka ndauzwisisa mutemo iwowouriutibatsira ini ndauzwisisa hangu pache zvangu ugona utibatsira saka munoti kudii nedonzo ratorwa neportras rekufamba mumatunhu ose nemaprovinces ese enyika vachipa awareness pamusoro pemutemo unoti kudii inini ndinozvitenda nekuti ndiri kutoshuvira chishuviro chekutika ngavatopinda nekumarivhevha kwesoko vachipinda vachitibatsira nekuti ndiri kuona kuti danho ravatoraka raakuita kuti munhu uzwisise kuti ichi chinhu ichi ukachipinda waakupinda mukati memhosva pamwe pacho munhu unotopinda mumhosva usi kuzviziya nekuti unonge uzozoti mutemo waiswa pane mutemo upi havasi vazhinji vanonge vachizotera vachinzvera kuti mutemo wamunyika ndeupi munhu anozongokaruka amukati mwemapurisa kuti izvi ndazvipara asina ndisikazvizivi kuti zvinosungisa saka tiri kuzvitenda nemudanho ravatora nokutidzidzisa ngavaramba vachifamba vachidzidzisa kana nekumazvikoro dai zvaitobvira maipinda muchidzidzisa kutiwana atendano tiri kufara kunge tiri pano seportras tichidzidzisana nemi manikaland province kuti dande mutande yatinoti intaneti yakanaka zvachose ine zvakawanda zvainotiunzira vana vedu vakudzidza through the internet handiti oro padande mutande isusu tiri kukomunikata nekutaura nehama dzedu padande mutande tiri kubatana maoko pamafoni padande mutande tiri kuita maelectronic transactions banking yedu padande mutande asi kune mhara patsetsetse nenyanya dziri kuuyawo futi padande mutande tichida kuvhiringidza maitiro edu emabhizinesi tichibirwa mapassword nai saka tauya kuzochenjedzana nezimbabwe muno manikaland province kuti nekuti kune nyanya dzawanda ngatichenjerei munhu ochengetedza password yako iri chinhu chaunoziva iwewe chete inenge iri password yepaecocash ingange iri password yebank card rako yatiri kuti macyber crimes anyanya muzimbabwe nekuti isusu hatina kuchenjera saka seportras tauya kuzochenjedzana nemi kuti semuzimbabwe nchenjera kune mbavha dziri kushandisawo dande mutande kuba personal information yedu kana kuita inonzi identity theft unoona id yako iri kushandiswa pazvimwe zvinhu zvisiri izvo kuburikidza nedande mutande saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatauya kuzochenjedzana kuti chenjera kune mbavha dziri kuoparatawo padande mutande chengetedza personal information yako halo mutare thank you.
Yes, ombre moko. Papi paduze paninga kwanise kubatsirika napo pazvese zvandinenge ndichimbunyikidzwa kuti zvibva zvaita sezvo ndichigara kune kurefu nepotras. Alright, maita basa mama. Anditi pane maflyer anga chitenderedzwa. Pane atiri kukupai futi. Ipapo pa flyer pane nhamba yedu. Pane inoenda pa WhatsApp. Pane page re Facebook rekuti munogona kutumira futi message. Pane website futi iripo yekuti munogona kuti bata ipapo. Yes. Namba ii, aisi yekuti inoshandisa airtime yemufoni menyu. Munofona mahara pa namba ipapo. Mama ma line yati kuti kunonzi Vamiriri vebati vakachabatikana. Tika mangwana vakabatikana. I'm going to go to the phone. Alright, section yachona it is in the Cyber and Data Protection Act, Chapter 12.07, in terms of Section 6, Kana Kuti, the Postal and Telecommunications Act, Chapter 12.01, ESA, in terms of the battery, the Postal Spectre Batarai, and the Mama Siri Rankur, my Tabas. Alright, and this also. Vamwe vane mvunzo pachine vane mvunzo rapo ipapo chode chova uri kwere wo chibaba tichidai yei ipapo se se se. We are the kings. We are the fighters. We are the warriors. We are the mighty.